tinotenda Mwari masikati anhasi nokuti tatenderwazve kuti tive pano tichipfuurira mberi neshoko raMwari samazuva ose sekutenderwa kwatingaitwe naShe. Ndizvo zvatichataura. Amen. Amen. Mwari wakatida nerudo rukuru kwazvo akatipa simba kuti tive vana vaMwari. Simba iroro ndo simba rataitaura nezvaro nezuro, tichitofananidza kuberekwa kwomunhu kwaanoberekwa nako nababa namai vake. Nekuberekwawo kwomunhu kwaanoberekwa nako naMwari. Zvino baba naamai vanhu venyama, saka kana vachibereka vanobereka neropa. Ndo shoko raMwari zvarakatidzidzisa, tichiti kana munhu achinge aberekwa neropa, kana waakuda kuziva kuti munhu uyu mwana wababa ava here kana kuti kwete, zvinotariswa ropa. Amen. Amen. Ndo rinotaura kuti mwana uyu ndiwa baba uye baba ava ndiye muridzi womwana. Yes. Zvino Ishe Jesu Kristu achitaura mubhuku yaJohn chapter 4 vakataura vachiti Mwari ndimweya. Amen. Amen. Vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nezvokwadi. Yes. Vati Mwari ndimweya vakambenge vabva kutaura nemumwe murume ainzi Nikodimasi. Nikodimasi auya kuna Jesu usiku akasvikoti kuna She, mudzidzisi kana kuti rabhoni kana kuti rabhi, ndo zvaakaita. Akati rabhi, Yes. tinoziva kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu anogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Yes. Bata mashoko ekuti hakuna munhu anogona kuita zviratidzo zvamuri kuita. John chapter 3 Yes. verse number 1. Kwaivapo mumwe wavaFarise wainzi Nikodimo. Nikodimo anga ari mumwe wavaFarise vaipikisana zvikuru naJesu. Mukuru wavaJudha. VaFarise vanga vari vakuru vevaJudha. Iye akauya kwaari nousiku. Akaenda kuna Jesu usiku. Akati kwaari. Akati kuna Jesu, Rabhi. Rabhi. Kuti rabhi zvinoreva kuti mudzidzisi mukuru, great teacher. Yes. Ndo kuti rabhi. Saka ari kuti mudzidzisi mukuru. Tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Isu tinoziva kunyange tichipikisana nemedu, asi tinodi tinoziva. Zvaruma saka vainzi vanyengeri zvisho. Yeah. Vaiziva mufunge nharo dzese dzedu vaiziva. Yes. Amen. Amen. Isu tinoziva kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, Nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvi zvamunoita nokuti hakuna munhu anogona kuita zviratidzo izvozvi zvamunoita kana Mwari asinaye. kana Mwari asinaye. Jesu akapindura akati kwaari. Inzwa mhinduro yaJesu, anoita seanorashika njere kudai. Ukaita zvekutamba naye utaura naye upeza kuti akasiyana serious tamusha. Andavana kanorasika njere. Uyo ataura zvezviratidzo neudzidzisi. Matinzwa mhinduro yakupuwa. Zvirokwazvo ndinoti kwauri. Jesu akuti zvirokwazvo ndinoti kwauri. Kana munhu asingaberekwi kutsva. Kunyaya yekuberekwa kutsva yabva kupita taura nyaya yezviratidzo. Yes. Tati tinoziva kuti muri mudzidzisi. Ima kutaura zvokuberekwa kutsva zvabvepi? Amen. Amen. Nyambirwa Jesu ari kupindura the correct answer iri kudiwa naNikodimasi. Yes.
Nikodimasi paati mudzidzisi ari kuti ndidzidzisei. Amen. Amen. Saka Jesu akazviziva kuti Nikodimasi anoda kudzidziswa. Akateka ndikudzidzise nyaya chaiyo iripo ndekuti kana munhu asingaberekwe kutsva haangaoni ushe hwaMwari. haangaoni ushe hwaMwari. Saka iwe sezvauri izvi haugoni kuona ushe hwaMwari. Kuya kuti ushe hwaMwari hauonekwi kana munhu asina kuberekwa kutsva. Yes. Saka kana vanhu vasina kuberekwa kutsva votadza kuona ushe hwaMwari, ndo vanozonyengetera munyengetero wekuti ushe hwenyu ngahuuye. Havasati vahuona, saka vakatoumirira kuti hudi Uye. mashoko aJesu aitaura zvaaitotaura zvaida kuzodudzirwa kuti ushe hwenyu ngahuuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. Mutiregerere mhosva dzedu sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Ukateerera mashoko aya anoratidza kuti kana Mwari vakuregerera vanhu vanotanga vatarisa maregerero anoita vanhu hama dzavo, Mwari vozoteedzera izvozvo. Yes. Tiregererei sekuregerera kwatinoita isusu vanotitadzira. Amen. Zvino Mwari angadzidza kubva kuvanhu. Saka munamato unoda kutodudzirwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka mashoko ekuti ushe hwenyu ngahuuye ada kutodudzirwa. Ada kududzirwa. Rikatimbonzwa Revelation chapter 1. Yes. Verse number 6. Zvakazarwa chapter 1 verse number 6. To him who loves us, To him who loves us, and he has freed us from our sins by his blood. and he has freed us from our sins by his blood. Akatisunungura pazvivi zvedu neropa rake. Verse number 6. Yes. And he has made us to be a kingdom Akatiita ushe and priests navaprista to serve his God and Father. kuna Mwari nababa vake. Amen. Saka vana John ndo ushe hwacho. Saka hwakauya Yes. hwapo panyika. Amen. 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 Saka huchapfugama nhasi kuti ushe hwenyu ngahuuye. Amen. Amen. Hauna kunzwa bhuku zvakanaka mudikani. Haleluya. Amen. Saka chinonzi ushe hwaMwari ichechi. Iye Mwari ari king muushe hwachewo, ari head muushe hwakewo. Saka chechi ndo ushe hwani hwaMwari. Saka payakanga isati yapa nyika ndo paiti ushe hwenyu ngaudi ngahuuye. Ukazoverenga Mark chapter 1 akatoti tendeukai mutende evhangeri nekuti ushe hwokudenga hwaswedera pedyo kureva kuti hwakusvika. Saka wakatozosvika John akati tisu takaitwa ushe hwacho. Saka mashoko ekuti ushe hwenyu ngahuuye haachashanda nekuti hwapo. Saka munamato uyu hauna kunzi vanhu mupote muchiuita ba. Aiwa, yaiva plan yokuti vanhu vanozonyengetera sei. Saka munhu agare muplan anogara mumba. Yes. Ungawaridze zibepa replan rakadhirowewa imba so ine 70 rooms wotowaridza wogara kudai woti ndamumba. Aiwa, unotasha plan wovaka imba paground wopinda mumba wogara. Yes. Saka yaya yanga iri plan yokuti vanhu vanofanira kuzonyengetera sei kuna Mwari. Ndo saka makaona kuti vacho vakati tidzidzei kunyengetera vakadzidziswa havana kumbonyengetera munyengetero iwoyo kusvika Jesu aenda kudenga. Havana kumboita. Pamwe akatotisisira pano muchinyengetera murege kupinda pakuidzwa enda kumbonyengetera pamberi apo nobva vasara nobva varara. Munyengetero havana kudzidziswa ko sei vasina kunyengetera. Amen. Amen. Vanga vakamirira kuti plan iiswe paground voziva kuti zvinoda kuitwa ndezvizvi. Saka chinonyengetera mavari changa isati chavo. Ndosaka vakarara musi uya. Ndosaka vasina kunyengetera kubva pavakadzidziswa kunyengetera naJesu. Havana kuzonyengetera. Vakatozonyengetera pana Mabasa chapter 4. Jesu aenda kudhara mweya mutsvene adimani aburuka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo pavakatanga kunyengetera. Ukanzwa vakunyengetera vadzidzi vacho inzwa vhesi ya 26 Mabasa chapter 4 verse 23 andi
Mabasa chapter 4 verse number 23 up. Verse number 23. Inzwa vakanziyengetera muchiti baba wedu ari kudenga ngaribatwe neutsvene zita renyu. Ndo vakadzidziswa ka vakuyengetera manje mweya muchena aburuka. Amen. Amen. Verse number 23. Vakati varegedzwa Peter na John vakaenda kunovo kwavo, ndobva vaenda kukereke kuhama dzavo vakandovaudza zvose zvavakanga vaudzwa. ndobva vavaudza zvose zvavakanga vaudzwa nevaJudha kuti tanzi musazoparidze futi kana kudzidzisa munhu nezita raJesu. Navaprista vakuru Yes. navakuru Nevakuru ivo vakati vazvinzwa, vakati vanzwa kuti ndo warning yapuhwa vashumiri, vakadana kuna Mwari vakati nomwoyo zvakuda mumwe kuti tonyengetera kuna Mwari kuti Mwari vatibatsire. vachiti, Vakadana kuna Mwari nemwoyo mumwe vachiti, vakati baba wedu ari kudenga here, tenzi ndimi makaita denga napasi. vakanzi kana muchinyengetera iti baba wedu ari kudenga Yes. ngaribatwe neutsvene zita renyu. Ivo vakuti tenzi ndimi makaita denga nepasi negungwa negungwa nezvose zviri mukati mazvo, nezvose zviri mukati megungwa. makareva nomweya mutsvene Makataura nomweya mutsvene nomuromo wababa vedu Dhavhidhi nemuromo wababa wedu David muranda wenyu muranda wenyu muchiti, vaedheni vakaitireiko hasha, vaedheni vakaitireiko hasha. Hapana umambo wenyu ngauya apa. Vaedheni vakaitireiko hasha navanhu vakafungireiko zvisina nevanhu maturo. vakafungireiko zvisina maturo. Kureva kuti vaedheni nevanhu vakasiyana. Yes. Ndosaka vaklasifaya kuti vaedheni vakaitireiko hasha uye vanhu vakafungireiko zvisina maturo. Saka vaedheni nevanhu vakadi Vakasiyana. vakasiyana. Haleluya. Amen. Vanhu vakafungireiko zvisina maturo. Madzimambo enyika akamuka Madzimambo enyika akamuka navabati vakaungana pamwe chete nevabati vakaungana pamwe chete kurwa naShe na Kristu wake. kurwa naShe na Iprayer. Hapana baba wedu ari kudenga ngaribatwe neutsvene zita renyu. Umambo hwenyu ngauye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvo kunoitwa kudenga. Tipei nhasi zvekudya zvedu zvinotiringana. Hapana. Ava ndo vakadzidziswa kunyengetera naJesu, asi inzwa manyengeterero vakuita. Amen. Amen. Kuda kuti chakuita kuti vanyengetere this way, Holy Spirit yauya ndobva yavazivisa kuti munyengetero wakadzidziswa naJesu wekuti baba wedu ari kudenga, it was a plan of how people should pray. It was not a prayer, it was a plan of how people should pray. Now mweya muchena uya akudzidzisa vanhu kunyengetera vakuti tenzi ndimi makaita denga nepasi. Makareva nomweya mutsvene nomuromo wababa wedu David muchiti vaedheni vakaitireiko hasha nevanhu vakafungireiko zvisina maturo. Yes. Nokuti madzimambo enyika vana Herodhi nana Pirato nana Caesar vakauya kuzorwa naKristu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Number 27. Number 27. Nokuti zvirokwazvo Herodhi Nokuti zviro ndo madzimambo enyika kai ataurwa pamusoro akudomwa mazita manje. Zvirokwazvo Herodhi naPontio Pilato naPontio Pilato navahedheni nevahedheni navanhu vaIsraeri enzwai manje iri kuyasoseparata kuti vahedheni nevanhu zvakasiyana. Herodhi naPontio Pilato nevahedheni nevanhu vaIsraeri. Saka bhaibheri paraiti vanhu kare raireva vaIsraeri, isu taingonzi vahedheni. Saka vahedheni nevanhu vakasiyana. Amen. Amen. Saka iyaya yatakadziswa iyaya yekuti muhedheni munhu asingaende kuchechi aiziyo. Dziya inhema dzakataurwa navanhu vasina kuwana zivo yakakwana. Muhedheni munhu wese asiri werudzi rwaIsraeri asina kuberekwa naJakobho ndiye anonzi muhedheni, a Gentile. Amen. Amen. Saka bhaibheri kana rikati vanhu rinoreva vaIsraeri. Ndosaka Pauro paanotuma paya anonzi ndichakurwira kuvanhu nekuvahedheni vandinokutumira kwavari. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Vakaunganira muguta iri Vahedheni naPontio Pilato naHerodhi nevanhu vakaunganira muguta iri
kuzorwa najesu muranda wenyu kuzorwa mutsvene najesu muranda wenyu mutsvene wamakazodza uye akati mweya washo uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza. Pano paakududzwa mashoko akataurwa najesu kuti ndiye muranda wenyu mutsvene wamakazodza, kuti vaite zvose zvakanga zvatemwa neruoko rwenyu. zvakaunganirwa nevahedheni naPontio Pilato naHerodhi nevanhu ndechekuti vazadzise zvakanga zvatemwa neruoko rwaMwari. Zvei zvokuti Jesu anofanira kuurayiwa. Saka vakaunganira kuzadzisa mashoko aMwari. Ndo pureya vakomana. Saka izwa inonzi pureya hakusi kutaura zvimwe zvisingazikanwi, zvokuti muri chamakwingwindori makasimba semutanda wepasiporo, dande mutande rakatandira nyika. Aiwa, inonzi pureya mashoko akanyorwa aunongotora wodzorera kuna Mwari wedu. Ndozvo makataura. Amen. Haunyengetere zviri kunze kwezvakanyorwa muBhaibheri. Amen. Haleluya. Amen. Yes. Napakufunga kwenyu kuti zviitwe. Hanzi vakazadzisa zvakanga zvakatarwa neruoko rwenyu nepakufunga kwenyu kuti zviitwe. Zvino Ishe, tarirai kunyevera kwavo. Tarirai warning yavatipa. Mubatsire varanda venyu, mubatsire vashumiri venyu kuti vataure shoko renyu, kuti vaparidze shoko renyu vasingatyi. Ari kutya iyi. Jesu haadi vanhu vanotya kana vachiparidza shoko rake, kana uchitya siyana naro. Amen. Batsirai varanda venyu kuti vataure shoko renyu vasingatongotyi, nekuti zvinotyisa kunongedzera Herodhi lone. Herodhi ndimamboka omutaura kuti akarashika, omutaura kuti corruption, omutaura kuti ari kuuraya vanhu. Iwe. Amen. Haleluya. Unoswera waenda. Amen. Asi vanhu vanotya izvi zvoda kutobatsirwa naMwari kuti mutaure shoko musingadii, musingatyi. Yes. Number 30. Mutambanudze ruoko rwenyu kuzoporesa, nezviratidzo nezvishamiso zviitwe. Saka ukaona paporeswa munhu, waturika munhu ruoko pamusoro akapora kudai, rega kuchinja mafambiro kuti vanhu vaone kuti wazviita. Aiwa, atambanudza ruoko kuzoporesa ndiani? NdiMwari. Ukaona paitwa miracle kuti munhu rise up achibva muwheelchair kudai, ukaona munhu akasimuka akasvetwa kudai, pastor haufaniri kupa munhu mike kuti taurira vanhu. Aiwa, hausiwo wazviita. Atambanudza ruoko rwake ndiani? NdiMwari. Saka kuporeswa kwomunhu mbiri yose nekukudzwa nekurumbidzwa zvinofanira kusvika kunani? Kuna Mwari. Amen. Ndosaka makanzwa Peter naJohn vasimudza chiremba pamukova wetemberi wainzi wakanaka, the beautiful gate. Vanhu vakaungana vashamiswa kuti varume vaita miracle inotyisa. Peter akati, naye varume munotitarisa sei kudai sekunge taporesa munhu une simba redu kana neugona kwedu kunamata Mwari? Hatizi izvi. Amen. Saka hakuna mushumiri anoti akaita miracle otsvaka kuti vanhu ndipupurire kuti ndindazviita. Ndakambonzwa mumwe mushumiri ane mbiri kwazvo muZimbabwe muno nepasi rose. Amene kuti anga aporesa here mumwe mwana, ndakazongoona kamwana kacho kangomiswa kudai. Amen. Haleluya. Achiti mwana wayo anga achirwara for 8 years. 8 years. Ndamuporesa. Ndikati all right. Mushumiri mapotsana naMwari. Hazvina basa kuti muri mukuru zvakadii, asi mapotsana ane apo. Amen. Mungadai muri kutoti Mwari kudzwai. After 8 years maporesa mwana, asi mutotsvaka kuti mwana apupure kuti ndimi mamuporesa kutomupa maidi kudai. Mwari ndiye atambanudza ruoko, saka ndiye afana kurumbidzwa. Ndikati Pastor Chris apa maipotsa. Apa maipotsa munhu waMwari. Amen. Haleluya. Tinenge tichiona hedu nekuti akapiwa meso emweya ekuti chinhu chikaitwa chotarisa mumweya kudai, noti handizvo izvo. Amen. Yes. Muranda wenyu mutsvene wamakazodza. Zvino vakati vanyengetera kudaro, nzvimbo yavakanga vakaungana pairi ikazununguka, pakaita earthquake. Vakazadzwa vose nomweya mutsvene, vakataura shoko raMwari vasingatyi. Saka kuti uparidze shoko iri usingatyi, zvoda kutanga wazadzwa nemweya mutsvene. Kana usina mweya mutsvene unotya kuritaura, haritaurike.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Musi unoita tichitaura nomweya mutereure. Isaya achiti vanhu ava zvavanoita vanoenda uko vonogadzira chifananidzo chavo. Andiriva? Amen. Kana chapera kugadzirwa vanochitakura vouya nacho. Kana vauya nacho vosvikochiturika panzvimbo yacho yavakachigadzirira. Amen. Amen. Mwari obva atsamwa nekuda kwaizvozvo. Tikati shoko raIsaya raitika muZimbabwe, vanhu vaenda kusango uko kuWhite House kunogadzira chidhori chambuya neanda. Vachachitakura kubva ikoko vouya vosvikochiturika pakona paJulius naSamora Machel. Zimbabwe kwakunamata zvidhori kudai ndo chinhu chakavengwa naMwari icho. Haleluya. Chiturikei muone. Imi chitorei muchiturika. Haleluya. Chitorei muchiturika. Hapana nokudzivisai asi chiturikei. Mugoona zvamunoita naMwari. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nyika ino yakadiwa naMwari varume. Vatungamiri vakada kuita zvinhu zvavo zvisina naMwari munyika muno vanorwa naMwari. Ava hakuna akarwa naye akamukunda, ndo challenge iripo. Havaiwi nenyaya iyi. Zvamungatongoita varume kutongoteerera kuti Mwari vatichi moita izvozvo. Izvi zvamuri kuita zvekuita go against God izvi zveshuwa muchazova zvapupu imi mumene makutestifya kuti hazvecho Mwari hatambwi naye. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Ini ndakati kana shoko ratiri kubhadharira Mwari uye kana Mwari ari mupenyu sezvaanoreva kuti he lives forever, ngaaite chiratidzo musunotiri chidhori pana Samora Machel. Amen. Amen. Kana ari yeMwari amborwira Zimbabwe paCovid pachaturikwa chidhori ngaazviratidze. Haleluya. Amen. Kana ari yezveshuwa ngaazviratidze pachaturikwa idhora ndonge chaturikwa. Haleluya. Amen. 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 Takanzwa vakutiti isusu tiri varungu vane mablack skin nekuti takataramba nyaya yechidhori chambuya neanda. Zvikanzi kune vamwe vari kuramba, vafundisi vemachechi vari kuramba puppets of the white. Chidhori chaRhodes chiripo, icho chaRhodes ichocho achitodiwe everywhere, achidiwi. Amen. Mwari haadi zvidhori. Ezekiel anotaura pachapter 22 kuti wasvibiswa iwe guta nezvifananidzo zvako zvawaita. Saka Zimbabwe ikangoita chifananidzo ikaturika yasvibiswa. Kana yasvibiswa Mwari hafambi nayo. Kana Mwari arega kufamba nemi uchatanga kutemana nematemo muno. I'm telling you. Amen. Hallelujah. Amen. Munopedzana muno. Amen. Amen. Yes. Number 32. Inoti Zvino vazhinji vose vavaitenda vazhinji vose vevaitenda vaiva nomwoyo mumwe nomweya mumwe. alright. Varumeka takavhura bhuku yaMuparidzi ikati zvakamboitwa ndo zvichazoitwa. Yes. Zvakanga zviripo ndo zvichazovapo. Hakuna chinhu chitsva pasi pedenga. Saka shoko panotaridza kuti vazhinji vose vavaitenda kare vanga vaine mwoyo mumwe nemweya mumwe. Nokuti Jesu achinyengetera anoti handinyengeterere vadzidzi ava chete asi ndonyengeterera nevose vachatenda kwandiri neshoko richabadzwa nevadzidzi ava kuti vose vave vamwe. Isu tikataura pano titi vanhu vanotenda kuna Jesu muZimbabwe muno kana vachitenda kuna Jesu Kristu zvemazvo kwazvo vanofanirwa kuva one. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tikati Mwari kuti zvine possible kuti vanhu vaite one, akaita one church, ndobva aipa one spirit church yacho, ndobva aipa one baptism church yacho pasi rose. Amen.
Amen. ndobva aipa one faith chechi yacho, ndobva aipa one hope chechi yacho, ndobva aipa one love, ndobva aita iye one God. Saka it's very possible kuti vanotenda kuna Jesu vave one kana vachitenda zvechokwadi. Amen. Asi kana vachitenda zvekunyengera vanhu ndopavanoita madepartments, ndopavanoita madivisions, ndopavanoita madenominations. Amen. Amen. Inzwai, munotaura chirungu chakanaka sevanhu vakadzidza muZimbabwe, munoziva nerekodhi yekudzidza imi. Mukati denomination muri kureva kuti division, because denominate zvinoreva kuti divide. Amen. Saka panoitwa divide pane common divider kana kuti common denominator. Common denominator ndo namba inopinda munamba idzi dzese isingasiye remainder. Saka pari kuitwa division. Ukanzwa panzi pane madenominations paitwa division, saka ari divided ndiani? Ndi Satan. Saka all the denominations do not belong to God, but the church belongs to God, and that church is one. So ndo yakatanga paJerusarema pari kunzi vazhinji vose vevaitenda paJerusarema vakanga vaine mwoyo mumwe. Iwe ukanzwa zvanzi vane one heart, handitika zvinoreva kuti it's one body. Because muviri uyu hauite mwoyo miru. Amen. Muviri uno wakamira utoparidza vhangeri nokuti vanotenda ufanira kunge vari united in one body as this. Nokuti mitezo iri pamiri panapa ndingakuti iverenga uipedzi ndokupa 50 years. Sara uchiverenga mapatsi ari pabodi panapa ndozodzoka uswikondipa kuti mangani hawapedzi 50 years ndokupa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndikangokupa musoro uchitongotemwa nemunhu ndokupa ichi ndoti ndaunoverenga zviri musoro ndodzoka 50 years unozvipedza. Nokuti each and every hair is a part of the body. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndikazokupa muviri kuti chiverenga kutanga netumaburi tunoburisa ziya 12 ndokaburika is part of the body, karitofunkishena pabody kuti ikure iite zvakanaka. Pane kamvere futi kari mukaburika, it's part of the body. Saka zvoda kuverenga auzi unonyepa. Amen. Amen. Saka zvinorevei? Zvinoreva kuti vatendi kunyange vakawanda panyika panapa hazviite kuti machechi awande. Vatendi ndo vanowanda, chechi inokuramba iri wani. Semitezo iri pamuviri kunyange ikawanda bhodhi inobva ichingowanda. Hatina kuzomboita miviri miri nekuti vhudzi rawandisa. Ayo. Ephesians chapter 4. Vanga vaine mwoyo mumwe nemweya mumwe. Saka Pauro akuti Verse number 4. verse number 4. Kuno muviri mumwe Kune muviri mumwe. nomweya mumwe. Ndo mashoko aMwari. Ndo zvataurwa kuna mabasa kuti vazhinji vose vanga vaine mwoyo mumwe nemweya mumwe. Yes. Saka kune muviri mumwe nemweya mumwe. Muviri chi, hanzi chi muviri. Vakoros chapter 1 verse number 23. Toda kuzva chinonzi muviri kuti kana mazonzwa shoko rati muviri muzive kuti tiri kutaura nezvei. Amen. Hallelujah. Zvinotokubatsira futi ipapa panhasi kuti utoziva kuti Jesu paakatora chingwa akati ichi muviri wangu airevei. Anga asingarevi chingwa akapa aizve. Hallelujah. VaEfeso, vaKolosi chapter 1, Colossians chapter 1 verse number 24. Verse number 24. Inoti Zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda Paulo kwenu. ari kutoti kana ndichitambudzika kudai ndinofara, ndichitambudzika nekuda kwani? Nekuda kwenyu vahedheni. Yes. Ndichizadzisa panyama yangu zvakasara pamadambudziko aKristu. Ari kuti kune zvimwe zvinhu zvakasara pakutambudzika kwakaita Kristu pamuchinjikwa paya. Zvisina kuwira kuna Kristu. Zvakasara zvisina kuwira pana Kristu. Zvakuzadziswa panyama yangu. Pabhodhi yapo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka kune mamwe matambudziko asina kumbowiira pana Kristu paya. Akasiyiwa, akarizevhwa naMwari. Kurizevherwa kudii? Kuti azowira panapo. Saka usatambire muruvanzi Paulo.
Amen. Amen. Ndiri kuzadzisa panyama yangu zvakasara pamadambudziko aKristu. Nokuda kwomuviri wake. Achitambudzika nekuda kwomuviri wake. Iyo kereke. Saka muviri waKristu chii? Kereke. Ichechi. Saka vaEfeso yati. Hey. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Number 25. Number 25. Iyo yandakaitwa mushumiri wayo. Hanzi kereke ndakatoitwawo mushumiri wayo. Pauro haana kuitwa muvambi wekereke, akaitwa mushumiri, a minister muchechi. Pauro haana kuitwa muvambi wechechi, akangoitwa minister muchechi. Chechi yanga iripo kudhara, yo Pauro apinzwa nobva hanzi ya minister. Saka Pauro afaunde. Saka vese vanotenda vafana kuteerapo. Saka vakafaunda vapesana naMwari. Saka mafaunda ese akapesana naye. Watotina yarume. Amen. Amen. Iyo yandakaitwa mushumiri wayo. Sezvandakagoverwa naMwari pamusoro penyu mahede. Kula kuti Paul ari kubuda pachena kuti ushumiri uhu handina kuupiwa nemunhu kana kuuwana ukoreji ba. Ndakaita wokupiwa naMwari pamusoro penyu.